tiri kuno kuMondoro. Nhasi waya dzanga dzichitsva tiri panapa paMutazu Homestead gore rapera kai nezuro tatiri pane usu kuMondoro waya dzaitsva vanhu vakanakirwa zvisingaiti tikange tatombovharwa kunzi hakomana musabva kuno. But nenyaya yekungoti tini takapuromisana nevamwe kuti musi weChristmas toda kuzotandara nemi kuno kwaMutazu. Vasati vakambouya kumashows HR Express, chikumbiro changu kuti mukamboonawo posta tauya kunzvimbo yekwenyu imbouyai. Tasara mazuva mashoma tipinde muna 2025. Kuda kutenda vese vakava nechivimbo nesu vakatisapota kubvira gore rechitanga ra2024. Gore rino iri takabudisa single yedu vakaenda ikavhoterwa zvakanyanyisa muTop 20 Radio Zimbabwe National FM namamwe masocial media platforms akati one day takaona kusapotwa kwakanyanyisa kwatatisingafungiri. Kuradio kurira kwacho kwakanyanya zvokuti hatigone kutenda maradio DJs edu mastations ese zvawo. Yaingwa Tekshwa Chari, pakarohwa ana Samero, pakarohwa dzipi nedzipi, vana kurera mhiko. Gore 2025 tinabva muri kugadzirirwa, rakatogadzirirwa kudhara. Changosara ndechekuti chingowirirana tese management yedu, vakomana tinoshanda navo, mutungamiri wechikwata mukoma Tekshwa Chari kuti torodonedza mwedzi upi. Asi ndaida kuti ndiite makuhwa zvangu, asi waya dzandakanzwa ipapo nemashoko ari ipapo kutaura chokwadi kana makambonakirwa kumashure apa muchanakidzwa zvakafurikidza. Motogara makagadzira bhutsu dzokuti kana makutsawa pasi apa Samero yaya munoti Samero yaya kune imwe version mani. Amen, kuseri kwa Samero here kana kuti toti itsi ameno imwe version yaSamero iri kumberi kuti waya dziri papapo hadzine munhu hadzina kujairika. Tokushirai kuti gore parinopera tinge takachengeteka, misikanzwa isawanda. Toda kuti munhu wese tiyambuke 31 December topinda mugore 2025 omba manzwa dapura unanzva nezvatikugadzirira zvatataura izvi. Murambe muchingotisigira, murambe muchingotisapota masocial media platforms edu, motiteera mukaenda paFacebook Tekshwa Chari munomuwana ipapo, mukaenda paYouTube Tekshwa Chari official channel munoiwana ipapo, Instagram tiriko, TikTok tiriko zvakare. Kungosearcha Tekshwa Chari munozviona zvese zviripo. Vamutazi vatiitira mbudzi, zvese poku, chicken. Kutotaura kuti ndirambe ndichitaura handichakwanisa bhozi domburugwadza neguta. Ndina mwana ndoda nditende. Tine mafans HR Express akatekeshera pasiresa. Havasi vari muZimbabwe chete. Tina hama dzedu dzimwe maZimbabweans ari kushandira kunyika dzakasiyana-siyana, vamwe pana South Africa, vana Zambia, Mozambique, Botswana nekuEurope. Asi tinamwo zvakare vasitori maZimbabweans vari kuappreciate music HR Express. Ndina anonzi mukoma Moriti muHuli vari paNamibia. Vakatibata vachiappreciate music HR Express. Vakataura kuti muZimbabwe one of my artists andinofollowa nekufarira nekuteerera ndongoma Tekshwa Chari. Mwari kana vatikomborera rimwe remakore hazvichamisi chizoita collabo namukoma Morita muHuli. He's Namibian, he's not Zimbabwean, but vanoita appreciate music HR Express. Tinana mukoma Keith vari kuPoland vanogara vakatibata. Panana Botswana apa tine vanotitsigira zvakanyanyisa. PaZambia apa varipo. Imwe nyika yakati nyanye iMozambique. Atiribo munotaura naJacob Moyana.
ndinogara kuMozambique kuManika. Mozambique tine mafanzi akati kwandei chaizvo ende vazhinji vanongada kuti uyambozoita show kunoku. Musava negodo imwi sekurume, godo harina fundudzo maiwe. Rega kudaro Samiro, rega kudaro Samiro, mwana wamai Samiro. Mukoma, muri gwenyambira, muri muteki wemumanzi. Tinana mukoma Jacob Moyana vari paMozambique apa. Amai vemwana gogoi, ndipeiwo mwana gogoi, mukandinyima mwana gogoi, muchandiona kumva kwenyu. Tinana mukoma Keith vari kunana Poland, kuUSA variko, most of ma-European countries, muAfrica munhu achataure, muzanzi ndio inenge ichilidha panoteera vari paSpotify. Saka izvozvo zvinotipa simba rekuramba tichiita kuti chikwata chirambe chichibika, zvinoita kuti vanhu vanzwe kunakirwa vachiteerera. Ndoda kuti tine vanhu vari kutoteererawo beyond our borders, not maZimbabweans chete vari kunze kwenyika, but vamwe vasori maZimbabweans asi vachiappreciata basa robatwa neChara Express. Paikwenywa hapo ka paikwenywa waya imwe isingaiti, paikwenywa waya imwe isingaiti, paikwenywa waya isingaiti. Waya mudhara, waya zvakadi vanokweva zvakadi, waya mudhara.